Emasonda Mnangagwa aiwa anaokangamwa ati handisaririre abva apinda abva asvika nobva ataura expressa aiwa his deepest aiwa condolences kuna president aiwa vekumalawi avo vakashayika kana kuti vakaita plane crash muzuva ramari mwezuro vakataura mashoko avo sahead of state wenyika yezimbabwe. Sanapinda mashoko atagona Emasonda Mnangagwa noti bva wasubscriber wolike hotina on the bell icon. So pahendo pake president of Zimbabwe presidential hendo yepa X anoyanyora achiti, on behalf of the government, the people of Zimbabwe and myself, I extend my heartfelt condolences to His Excellency President Dr. Lazarus Chakwera and the people and the government of Malawi on the tragic passing of Vice President Dr. Solas Chilima and 9 others in a plane crash. Our prayers are with you all. Novati at Lazarus Chakwera. Mashoko atagwana Nick Mnangagwa aiwa achipasa ma deepest condolences ake pakupasa on kwakaita aiwa Vice President kana mutungamiri wenyika yekumalawi aiwa muchitiko chakaitika aiwa mari mwezuro. Se vanhu vachinji munoziva kuti plane crash yakaitika ndege yangu nyangarika ikazongoonekwa ya crash mountainous regions. So chimbotudze mafungo enyu munoti kudi noti panapa tinokupai ma updates zvese zvinenge zvaitika munyika yeZimbabwe pano pa Zim News Live. Sanda kuti mwanga wasati wasubscribe for subscriber wolike utina on the bell icon. Tobocha ma updates anokupa pano pa Zim News Live noti kuita zvese zvimahara.